kurohwa kunonzi kwaGeorge. Kune chiitiko chinoshamisa chatasangana nacho. Pane mwana wechikoro ari kuita kunge akarohwa nemamhepo. Ngatisangane tinyatsonzwe zvizhinji kubva mukati menyaya iyi. Muri Zimbabwe kusangana kwati kuita zvekare nemhuri iri kusangana nedambudziko rakaomarara. Regai musangana nawo munyatsonzwisawo zvii zvanga zvichiitika because tambosvika mwana anga achirwara. Panguva iyoyo hatakwanisa kutaura zvizhinji ndeuyezve hatina kugona kunzwisisa kuti zvii zvanga zvichiitika, saka tazoteera tikati tinzwe kubva kuvabereki vemwana anga achirwara kuti chii chiri kutora nzvimbo. Saka regai tisangana nawo. Ana baba namai makadii? Tinofara zvedu muMwari muri sei? Aiwa, isusu tinofara. Ndikada kuziva kuti zvii zvanga zvichiitika pamwana. Mwana ane dambudziko rekudonha. Tangofonerwa tichidedzwa kuchikoro tichinzi mwana arwara. Ndopataenda tichinoona shuwa mwana anga arwara akadonha akarara. Ndobva tamutakura ndobva tauya naye. Ndobva taendawo kumwe kwatanobatsirwawo tikanopiwawo muteuro yatapiwa. Asi tichibvako hatina kwatakwanisa kuenda. Tichisvika pabhasitopu tichingodzikawo tiende kumba. Zvabva zvatomubata zvine simba kudarika zvanga zviri. Zvaita sezvinonzi zvinhu izvi tatoenda kunowedzera. Saka Alright. Koma maenda kunoitwa chii zvechivanhu zvemasowe kana kuti chichi? Ataenda kunoitwa zvemasowe. Zvechechi zvemasowe. Alright. Zvane nguva yakaita sei zvichiitika kumwana kuti dambudziko iri pamakatanga kuziva kuti mwana ari kuita achidonha kana kuti munganyatsonitsanangurira pamakatanga kuziva? Akatanga last term kuroti mwana anga ari right nguva yese. Anga ari right nguva yese. Last term ndipo zvakangotanga. Alright. Hapana zvimwe here zvinoitika mukudonha kwaanoita anoita sei? Mwana usiku harara. Anenge achingochema sekuru ndiri kuona kune zvinhu zviri kunditeera. Ndiri kuona munhu ane pfumo ada kundibaya. Ndiri kuona nyoka dzakawanda dzoda kundiruma. Zvekuti zvikamubata usiku hatomborari usiku wese. Tichitambura naye. Alright, muri sekuru. Alright. Ko mai vake vari? Mai vake ndinavo vari apo. Mama makasimba here? Aiwa, zvakasimba. Nero dambudziko ramusangana naro? Inga zvakaoma. Mungatsanangudzirewo here samai? Tambonzwa ava ndivo vanhu venyu ndizvo? Samai ndezvipi zviri kunyatsoitika? Dambudziko remwana ndiro rekuti anongodonha. Adonha otanga kuziva kuti mwana munhu ada kundibaya, mama ndakufa mukundiregerera. Ndikuona nyoka dzichiuya. Sanhasiwo kubva vhiki rapera anga achidonhawo. Nekuti mavhiki apera ese anga achinoenda kana katatu pasvondo kuchikoro. Saka nhasi ndipo patazosvinidzwa ndipo patanomutora tikati timbofamba naye. Alright. Ndingade kuziva kuti ko hama dzababa makambotaura nadzo here? Hama dzababa ndakangodzifonera vagare kuno vanogara kuChipinge. Vanogara kuChipinge. Hapana kana ari padhuze? Hapana chambouya. Vakangoti tiri kutsvaga mari tiri kuuya. Zvichida zvimwe zvinhu. Alright. Pamwe sekuru achakutsanangurirai because nyaya dzacho dzoratidza kuti dzinenge nyaya dzine chivanhu mukati. Sekuru vakubatsirana sekuru ani? Tazongona sekuru angati? Musungagore. Mutungagore. Sekuru Musundagore. Alright, Musundagore. Alright. Tangoita kungopuwawo namba dzavo tiri pabhasitopu saka isu hatitombowazivawo. Alright. Tikati mboedza kutaura nemukomana. Mukomana muri sei? Makunzwa sei? Zvanaka. Alright. Mungatsanangura kuti zvii zvinenge zvinyatsoitika kana muchigona kutsanangura? Chiitika ndekutanga kunzwa dzungu. Dzungu ndomutangwa ndibasa ndobva ndatodonha but paningi ndadonha ipapo ndoonawo munhu anenge achiuya akabata pfuma ndondibaya nenyuka.
But tiri kunzi manga muchitrai kuda kutiza paitika zvinhu. Kutiza ndandawo tirabata vanhu vacho nonga vachindibata. Alright. Pane zvamamuchiona? Zvinotyisa. Muri Zimbabwe ndizvozvi zvatanga tinazvo muzuva ranhasi.